tazotaura zvakawanda but pane chimwe chimutactic tachiona chiitwa namwanu oh no wonder why taisati takagara maona because mune mutactic yakasiyana siyana vanonda ni back door saka kuti unoda ngodhindirwawo zvikanzwa kuudzai kuti modhindirwa timunotoziva chitotiudzai imi pamunoziva panodhindwa ngani mati munoziva pandaika panodhindwa pacho chindai moda kutofunga kuti munotogona zvinhu mukada kutoti hwaka ineniwo ndinototi hinu mpama norova munhu ndazvekuseka hazvide hasha izvi ndikatoti zvoda porepore but nasanga asinayo tuchiki kwatiri sesitereki vakasiri tuchiki muchanyatsa kuona ndakuitirai masikiti ndoda kumaitana namai muchairi navamuchairi because ndo vavaripo tichikuactirai madhirama vaita inini ndinenge ndiri zimbaba riyariya ndakapfeka ikaramaidumuka kudai ndakapfeka zishe ndinotora baba riya ndopfeka maikira rai ndomukuitira zvoitwa kumakuisa muchairei amukuzivi unosenga munhu sebheke kudaiwo ugodzoka ini ndikati too late wanzi ndikadhi yange vamuchairi chuyai ndakati unoziva kuti panapa baba mwangu varipongwane vakatitava musi wethursday vakazooperetirwa zuro vakatoti imi mukaita zvokuseka mungatogara panozve sinkai minte munobvudza konya ndikati ndakuna notukwa kana handituka notuka asi ndakutongopedzerana chinotuka chinda because ndikosara zvepano ndatora Kenias uya ndamuhwakura memwana ndainda pahwindo navababa vekera vanonza ndiva muchaira ndati uyanga ambosara nadhai ndina mai muchairi ndobva vachingopedza kudhindwa vamuchairi vazotanga ngoma nei vakuti zvinobata laini vamuchairi vamanya uno kunopinda because ine zvane simba zvinemi izvi zvangu izvi zvakugwadza izvi ina chegondapomira ndakadai ndamira ndakadai Kenias achisimudza makumbo kudai ozombofuta seapera simba pane pamwe paambotira bada tikati zvava kushata guys uyu kuna haikona nema makumbo ake ndikati uyu waingoti hatichahwi simba umu wafenda nowadi Kenias zvokwanda tofunga twafenda tetinofenda muno zvorega kutaura ngati izvo zvonzi mai munotaurisai bva paya makuseni ganyara asingati kupinda hana kufenda here mwana ndatasa maso ndatasa maoko akabatikira ndazona nzora ichidaiwo so baba akabata vamuchairi ndobva ndati at least ndanombovhunduka vane vakazongoti rabada ndatoti I think wafenda haindatolambobuda misodzi zvakazvabatema yavhidhiyo yedu yepiri tichita chii nekikini yedu iyoyi yehwendodu so let me just apologize to some of the people maybe vanozoti ashirinapaona unipindira waita say guys handidi kunyeperai vamuchaitaurira vanhu chokwadi kuti pressure chaiva nayo pamazuva especially apfuura yange yakadini pressure yanga iripo yakawanda sokuti isu tatina zvatatati tazivawo sepano patachangosvikapo saka tatisinawo wei yokuti tingati tinoziva kana kuti tinodini taingoteerawo bai manhamba muya metee takagara muya pressure yataitinayo yanga yakanyanyisa wainzwa mumwe wototi hai bvai hatitombodikana munhu panapa pfekai mamaski imemo vamwe budai wakatoipfeka unotoitukirwazve wakaipfeka zvimwe zvokuti unoziva tichika vanhu vanenge vachizomipa vachizoona mavhidhio vatozombozi kuti kuseri uku ka vedu yadikura tairwa hondo dzakawandisa nguva yatozobvapo pepeka mutozodzikontrolasa vanhu vakuru inini manje ava vatonani indesita munyama wekuti ndapinda mutaundi ndo pandandopumwawo mbavha paya zvinhu zvakatondiafecta nekuti ko ndanyanya kuita sei zvanamboreva saka ndakambotongokutiona kuti thanks kwachika doesn't mean kuti munhu ukandinyorera message kuti uri kuita basa rakanaka umaruzevha ndokuti thanks kuti waita basa kuresha here gogo zvinhu zvakanaka munhu otopopota masiponza ako akawandisa ndosaka uda kuonererwa kuti kozvobva papi saka ndozvezvimwe zviradii zvandiri kusangana nazvo izvozvezvo which is actually very alarming to me kuti say this week maybe
ndasangana nezvo zvezvo maybe it's a phase yekuti pamwe zvinhu zvinoitika ende tinozvikunda but ndoona sekuti vanhu vakaita seo there's a group riri kuuya nema-insults kana kuti nekuda kutukirira zvimwe zvezvekuti unoda kutangwa nemasponsa unoda kutangwa nemachi saka ndo zvandiri kunotisa but aiwa mwari azibenzi wotoona kuti handisizivi ndimasponsa kwanda akazvidero ndiani ndesingazvizivi saka maybe vamwe vanenge vachifula kuti pamwe achikuda kuti anawo zvakanaka here izvokana even vamwe vanenge vatotibatsiraka tikutokona kutodzoka kwavari mameseji pepe tatata emergency maita basa chakati but kwavari asati amboona vachituka kuti he wazodii totozoti nawo even after a week wauzongotsanangura ndo zvakaitika dzimwe nguva ndogona kutoita blue tick ndeyekungoti ndaverenga message ndokoniwa kuipindura kuda bana ndaupindura foni yangu yadzima sei papapati mazuva matatu akasei machachakumba wotozonzwa muno pamwe watoti wandiiginowa vandiri kufamba pepe mumwe hapana netiweki vamwe wotopopota wadera foni yangu kasataura zvakanaka saa izvozvo zvakaningoti sori in advance kuna pane vanhu vakafila like inino pamwe ndesitombozwa vanhu ndezvikuitika apa kuda kugasa zvakati saka ndozvimwe matambudziko andasangana nawo iwayo parwendo rwedu rwuno asi tichiri ipapo muzuva ranhasi totarisa nyaya yekuti tazofumira zvakare kuinda because vavati munongosvika mongoenda panumber 1 but anyway tasvika ndatotega ticha sei tigasa mavhidhiyo edu timbokanda mavhidhiyo edu ekwana muchairi so patatozinda tasvika hazvichisanduka nezvopinda mukati hangu ndati pashe ngati hazvua vatopinda malines edu remazuva ese tasvikazve tanga mulaini mutsva wekuti mudhindiri wekadhi imimi mbogarai apa tolava nemakore 65 vabhadhari imimi vari kuda kuenda kuekera nai munobhadhira mari dzemaoperation kwaisu tiri kungoda sitembi yekunzi katika nononzi zimu 30 minutes wakamirira kuti vangoti sitembi tikazoti vamuchaini mukufu watodii apa mukuita zvokuti muchaini nhasi kutoda kubhinyabhinya maimuchairi vanga vationa zveubhinya nhasi asingambogara pashi maimtaura ndaunobata wakazibvaipu mugarire mune kadhi hamuna kana kadhi mundogarako mugarirei tasvika apa ndaenda kune baba vaya pasenta vanonetsa vaya apa tivanga vari nice because ndatozoenda kunokomberana zoti amana unoziva kuti chika tisasvika na 6:30 am asi hatina kana kusevha handisi kuti sei but I feel like kune mumwe munhu unokonzera confusion panapa tisingodzingwa kuti kada kugara pa todzingwa nababa ava varikotidzinga tisasure vanhu sanzi kuti zviri fair kuti toita 3 days chingouya but hatikwanisi kusevhika bho techingodzingwa isusu but hatichazotaura zvakawanda but pane chimwe chimutactic chatachiona chiitwa namwe vanhu kati no wonder why taisara takagara maona because pane mutactic yakasiyana siyana saka anyway tichiri ipapo zvedu apana pakaso tosvika tonzi yatodirwa mushonga saka zveshuwawo vanga vachinyaso tomuziva kuti mwana uyu 3 days plus tatoti tanzwa nokumukira sati tikusevhiwa ndobva vatomudira mushonga ndobva ndazoenda kuti tiri kungodhindirwawo zvikanzwa kuudzai kuti modhindirwa timunotoziva chitotiudzai imi pamunoziva panodhindwa vani mati munoziva pandaika panodhindwa pacho chindai moda kutofunga kuti munotogona zvinhu mukada kutoti hwaka ineniwo ndinototi hinu anambama norova munhu noita zvekuseka ne hazvide hasha izvi ndikatoti zvoda porepore but nhasanga asinayo tuchiki kwatisesitereki vavasiri tuchiki ndobva vatozi ndamira peri kati vedu toitawo mazuva matatu mukamwana tikangodarika 10 o'clock chete bcause tatonzwa kuti dokta wangu achinhasi toda kutanga nekuoperata maziso kuti vaperi meaning kuti tikangovaposha apa pekutanga apa tachavata zvemasvingo nhasi muona manje tadii payapayamai mwana baba yambo no vazonotaura nemumwe munhu kanzi regai vadhindiswe vakasara zuva because varipo kanzi vakasara zuva muchanyatsa kuona ndakuitirai masikiti
ndoda kumaitana namai muchairi navamuchairi because ndo varipo tichikuextray madhirama vacho inini ndinenge ndiri zibaba riyariya ndakapfeka ikaaaidubuka kudai ndakapfeka zisheni rotora baba riya ndopfeka maikira rai ndomukuitira zvoitwa kumakisa muchairi amukuzivi unosenga munhu sebheke kudaiwo ugodzoka ini ndikati too late wanzi ndikati vamuchairi shuyai ndakati unoziva kuti panapa baba vangu vangu varipo ngwani vakatitama musi wethursday vakazooperatirwa zuro vakatoti imi mukaita zvokuseka mungachogara panozve sinkai muinte munobvudza konya ndikati ndakuna notukwa kana handituka notuka asi ndakutongopedzera nachinotuka chinda because ndingosara zvepano ndatora Kenias uya ndamubhakura memwana ndainda pahwindo navababa vekera vanonza ni vamuchaira ndati uyanga ambosara nadhai vababa vamuchairi vachinda unodhindisa dhai ndobva asara nemwana ini ndina mai muchairi ndobva vachingopedza kudhindiwa vamuchairi vazotanga ngoma nei vakutozvinobata laini vamuchairi vamanya uno kunopinda because ataona kuti tingopinda tatosapende yekuti mozoti vana vese vakuchina mberi kwedu vanofanira kunga vatosure kwedu because ane 3 days izvozvizvi mukungora muchiita dhidzo tomirira vanhu 12 vese kuti vabhadhare mari dzekunooperatirwa isu tidangopiwa stamp yekuti tinopinda hazvimake sense chingotipai stamp tindi tazonzi vakasara asoti ava vari vaviri tadhindirwa pai tapedza kudhindirwa ini ndatoona kuti vamanyaka vatosiya mwana ndikasiya bheke ndikati vaimuchaibatai bheke ndamanya ndanogwapura Kenias kunosidzingwa vanhu kako nhasi akanambotidzinga ndatora Kenias naye ndakagara padivi tati panumber 2 for 1 hour chaiyo 2 tatora Kenias ndatiti maikini ndatoka then vatatozoona doctor sapa kuona doctor guys nhasi guys kana ndovuka nhasi bp yangu ngerapa ndanga ndibvarura nevanhu ndakabvarura mananesi not nanesi neuya baba veve vekungojinyingura nevanhu nhasi vana mbondijiningura vaisa munhu wavo kuyako haimi ndikati for the why vanhu vangasomboraba hamungachipindiri isusu mberi hamuisi munhu mberi kwedu zvemubaba imi tichikuonai kubva 3 days ago muchitiskipa asi motora vanhu venyu movaisa uko haimi zvanzi chii guys mamuna madhokta imomo ndapinda ndigotanga kuti imimi baba isusu tikuya after baba avo vakagara vachibva apa ini ndichipinda iwa muisi vanhu venyu pangu mungavauye sure kwangu ndobva watoona kuti vakadzvanya nhasi because tatatozaatera kuti mozota tikaita zvokuseka isusu hatimbosevhiwi because vanhu vari kungona kutaa zvekutotaura vaiveka vari kubva wazongoatendewa muona macho ukapatapata pani unodii unofaika loda vhiki uchiuya ndadi paipai memwana ndazoda mwana wemwe baba vanga vapinza vanhu vazvikanzi mai miyai pano ndobva ndaenda ndikati kuchu famba sesojawo ndakasunga ndasvika imba ndakavatasa mumaziso kuti nte ndikati mati ndikadai ndaisa maoko ndikadai usonga mati apakaipa nhanzi ndakauza ndikati mati ndikanzi zvonzwa rwere azvinzwako ndikati aiwazvo hamuzevezeri matipindira isau 3 days muti wauya izvozvi uita mberi kwangu hazvigoni kanzi aiwa pamunoenda basipo ndikati nyangwe pasipo wandipindira kanzi hamai sadero so kati newo saderewo tatizviona sadero ndobvaita sei ndobva angoinda ndobva hanzi dotondihlizidzira ndikati ndichikurya chii chandokurya ngwa ndatingotevedzera zvo zvamunoda mazuva matatu nhasi nekuti azovhura muromo mutoti wavhurire muromo ramba wakanyarira mazuva ndo matatu kana nhasi rwesendakadzandi ndatipindei vaivabuda patachinda pasi kwamumwe ndikadinika zvokuchagara pashi pakuri wanzi garai pashi ina ndichadi ndipe Kenias atora Kenias ya ndati mutotevera mukati ini ndakutonopinda naKenias mukati macho imomo nekutoti apa zvitoitika ndezvekuti kuchauya vamwe vanhu vakawanda vachingouya isu kwazonzi chiremba wakuenda kutheatre muona manje ndozvati asingadi tatora Kenias uya ndainda naye ndaisa
ukati uvatevera vanhu vedu vese ava vamuchairi dhai tamira tiri muya hatizazingoti hatinanyanya kumira nhasi dokta vaya kuzoti atenda because nhasi nanchoda zvehovhiyo guys nesi uyu bvatangati mopindire nyaya dzisi dzenyu ndikati wanga nokunyepera iwo kanzi vatapanapa 3 good days ka ndopanyanga zvogwadza ende uchataura pausingafaniri kutaura nekuda kwokuti pesa pangu akanyarara saka munomakufunga munhu kana akaramba akanyarara akapata izvo haisizvo tine chikuonei pakatitauri nawo izvo zitakutaura wanzi wataurire chinyarara wataurire izvi zvako ini ndikufanira kusevhiwa ndindeni handizive chandongoda kuziva zvese zvakutaura nhasi ninini vamuchana vakazoti asarenyekera ndikati asi uyu wapindira vaze munose ndikati asi mazvinzwa zvatataura mose mazvihwa zvatataura mazvihwa techikuonai vanhuvi tinei tichikuonai masedai munhu wese uri kuona sadhina kupata saka akazazwe vazouya dokta aiwa nhasi nasobva tasevhiwa wabva waya dokta chiregai muoni wadzikwa pamubhedha vauya nezvemusoro mavo zviya zvinovheneka vauya nezvimwe zvinovheneka vanzi ngaasungwe maoko taiziva kuti Kenias une simba maiyekera muna zvamaona imi tirege tichikudza zvaitika wagara simba unaro Kenias une simba inini izvangu zvakurwadza izvi nokubata because pekutanga vati ichibatai maoko ava vapukutira nemucheka zvatoita paya maimugona Kenias wazosimudza muviri wake kusimudza wose because chinhu chaonesa chai chinenge chinotirwadze vase vanobata ganda rekumusoro chimwe chakavhurwa kudai chimwe chichikodai so imi pathink chichakachizonyanya kurwadza obvia chisimbi chinotai so imi mota zvekuseka imi ndobva ndatomanya ndaona makumbo aiso mudenga ndobva ndamanya makumbo ndabata makumbo guys indakabata pakati apa avakabata maoko mumwe wacho wakabata musoro ukukoniwa wakunzi wakawekera musoro wazvedza akatonya chiri babata zvakanaka mwana uyu uchibuditsa musoro wekera Kenias ndikati muchadini Kenias zvane simba zvenemi izvi zvangu izvi zvakugwadza izvi ina chagondapomira ndakadai Kenias achisimudza makumbo kudai ozombofuta seapera simba pane pamwe paambotira bada tikati zvava kushata guys uyu una haikona nema makumbo ake ndikati uyu waingoti hatichahwi simba umu wafenda nowadi Kenias zvikuwa ndatofunga twafenda nofenda muno zvirega kutaura ngati izvo zvonzi mai munotaurisai bva paya makuseni ganyarari asingati kupinda hana kufenda here mwana ndatarisa maso ndatarisa maoko akabatikakira ndazona nzora ichidaiwo so baba akabata vamuchairi ndobva ndati at least ndatombovhunduka vane vakazongoti rabada ndatoti I think wafenda haindatolambobuda misodzi zvakachema azoda kutosekuda kuti Kenias wachema zvokuti wavharira chipatara chose chokwadi atiri panze tadzingwa vanzi budai nokuti vatoti ndimi mai vemwana uyu indai kuroko musatomboona kana kunzwa zviri kuitika saka ine ndangobudawo ndobva ndaenda pandaendawo pasaidi ndobva ndangondomirawo ipapo hodhi yese yavhariswa kuti nti mwana achiridza mhere zvisingavanhu vaya padhuze nesu vachitovhunza kuti ndo mwana wenyu here ari kurapwa ndingoti ndiye asi mweya wangu watomboendawo kure kuti chii azonyanya kuchema zvakadai sei vangu achivhura maziso vanesa simbi kudaiwo sozotanga kuvheneka vachiona tambutaure pazuva ranhasi zvingava zvokuti tatiri papuresha idasi mwari vanga varipo nokuti mafambiro ataita tasvikawo zviro kwazvo tikabata laini zvakanaka nokupindawo mukati muya ndokuona kuti pokutotanga ndachitowa mberi ndanangosiyiwa namai vamwe svika muya zvakanaka ndibva ndaona sekuru vanga varipo ndikati sekuru ndadzoka wetatu nhasi ndiri pano ndikanzi iwe ndobisa chioko mumwe ndikati aiwazve ndokobisa chioko mumwe sei
azigoni sekuru ati kubva zuro eno kwakuri kuti maida kuti ndibise joko momwe makandiudza zuro zvino ati makangoti dzoka tione mwana saka zokwati mari handina kanza iwe biza vavotita sefani nokuti vanga vakutoita vachiti jairira nokupinda paya vakanaka sezvineivo ava ndo pavazoya voti aiwa vedu voneivo kamazuva zvikanzi tatanzwa kuti uku kunongoenda 65 and above ndo vanotanga kuti kudhindirwa makadhi avo tikati isusu hedu tiri pano apa saka tadero havazoendako ikoko kunewo ngazikanzi indaiko vatombonditi indai ndikati pondo vati 65 zvikanzi akana vamuchaiti tinogara pano ndikati pondo ati ngonzwisana nezvavanotaura kusvika ava vaita information yokuti vadi vaone mumwe musekuru vanga varipo zvikanzi ediwe honai tatova nemazuva akawanda pano ndikati zvakanaka todini ngati vakanzi kobva vapinda mukati mumadhokutas momo vanotaurirana zvikanzi batsirai vanhu ava vakasara zviro vaya vadi vaperi saka pavangonzi batsirai ndabva namanya neibhuku kuya pachigedhe chacho ndokubva ndadi ndasvika ndobva ndadhidzirwa hana kuzofunga kubata mwana kati ndichagaimanyire kuraini ivo varipo vaisasara vachiona kuti mwana uyu wedase naye ndamanya nokubata laini rangu zvakanaka paya nokupinda mukati muya nokugara palaini tambogarawo for 1 hour tiripo takangomirira kuti vari mukati vadi vapere tabva ipapo zvakanaka zvikadii tibva tazopinda isiso tapinda mukati zvanzi chimbomirai kune mumwe urimo mukati munogara mongonosvika momira imwe mu3 room number 3 nokunomira muya tiri imomo tazonzi chibudai mugare nechepazhe saka tiri pazhe avanga akamira padhoo vashema akati aiwazve ko iwe zopinda zii uyo zvikanzi aiwa imamu vanhu kutaura izvozvo nokuti mabasa zvinoitwa muno zvakasiyana ndikati aiwazve zvogosiyana sei tiri palaini navo takagara hazvina kusiyana vapindura seizvozvo asi ivo havana kuzobva pamukova zvokwadi vachishingairira kuti mwana wangu adini aitirwawo zvakadini zvakanaka saka inini hangu ndoda kutenda vashema rudo rwenyu rwamunarwo handizivi kuti ndichazorugona here eno ndairugona ka momusi ndaizokutsvagai futi imwe tisiri panyaya idzodzidzi ndoti mboya mutore kana chihuku mumboritsenga muri kumba kwenyu nokuti zvinoita vashema neniwo handina kana remuromo masisi vanombaigona ndoda kutaura chokwadi zvaita seizvozvo shuwa tapinda muya mwana kobva zvanzi ngaasungwe tobva tamubata nemucheka inga iripo tobva tabata ndokubva vaisa zvisimbi zvavo mwana watanga kuredza meri tikati ndinochionai pamwe uchabayiwa muziso rikaputsika tatototya izvozvo nokuti hatizvizivizvi tikati mwana zvaupinze zvisimbisimbi zvega izvi pamwe richanoti zhu ndinoti kutanga zvezi zvimwe asi shuwa vanoziva basa ravo vana dhokutasi vaya vatitaridza kuti basa nderavo vakatiudza kuti aiwa isusu pano hatikwanisi maonero ataita mwana unenge akatoita maronda wakare akatoporera pai mukati memaziso akatita mavanga saka kuti tichisimudzira waifanira kunge akatokasirirwa kuda paakagurwa makumbo semaonero atakaita kuti pamwe ndiyo problem ndo pakatangira nyaya dzokuti asavona saka maronda akatopora ese ayaka ndo zvakatoitawo futi kupi kumaziso kwachona nokuti vafunza kuti makumbo akakagurwa zvaita sei saka chitsanangurai pakusangarai muri imimi kuti panyaya dzokuona panzi kudina dhokta ivo mashoko avo kuti zvekumberi zvezve zveipapa zvavataura chaizvo ivo vambaiti mwana uyu ava nemasters mukati memaziso ake muzvimavanga hazvichaiti kuti mwana uyu adi aone unoonera chipedo plus pasara padoko pokuti panongova nechigepi chokuti aone padoko pamaziso ake ari 2 akanonokerwa kuti kuvhenekewa saka togona ngoti problem pamwe vakava vachigara nemwana uyu vakamunonoka kuti kumubatsira saka zokwadi taona kuti vashema vanga vari right pakuita kwavo kuti mwana uyu aone asi shuwa hazvichakwanisiki kuti zvidzokere kumashure zvakatoafektika mwana uyu kare saka zviro kwazvo shuwa ini ndagutsikana nemaonero andaita
nematarisiro avaita nemashingira akaita vashema vataridza kuti hazvichakwanisiki kuti zviite vamboti tokurifeyai kunana parirenyetwa kana kuti kupi kubulawayo ndokuneitwa izvozvo but vari kuti hatifungidziri zvatova zvokutoti kana asi zvikaramba zvakadeoenda kuchikoro chiya chokudi chokublairo saka zviro kwazvo shuwa ndoda kutenda vashema pavazama nambobadi vachida kuzama kubatsira mwana wangu ndoda kuvatenda nokuti zvinhu zvakanaka ende handisori rambai muchibatsirana navo vashema musavatuka vanotova nechipo chavo chokubatsira zvokutoti handina kumbofungidzira kuti ndo patichazuva neposition iyoyo ini ndandingatoziva kuti mwana uyu ndo zvaari asi nokuda kwavo vakaramba vakandisimbisa vakaramba vakandibata kuti aiwa ngatichitongoita izvozvi tichirega kuita zvokufunga zvokuti toda kudai kana kusvika taona kuti mwana uyu zviro kwazvo wakaregerwa achi mwana mudoko nekuti ipapapa ndabvunza inini mani ndada kuhwisa kuti alright sikadambudziko alright kana vati vodzoka back kuti chakakoza makumbo kuti achekwe chi ndatsanangura zvavakatsanangura in summary ndobva vati vatarisa for 30 minutes vachingotarisa maso ose vadzokorora rwepiri futi saka vati ivo matsanangura anoita pachirungu chavo vachiti there is extremely little challenge yekuti aone apa chaipo apapa nekuti pamadhirowa pachoka paradza kuti maronda yacho handipanoti mboni apa kuseri ndokunga kwacho kwakazara masikazi akakwara zvichita then nemuka netsinga dziya dzinozoenda kuti dzichibatsira kuti aone dzese dzakakuvara then kune one ndofunga imwe ziso iri ndoona sekuti ndo hanzi iri vanoiti bleri kana kuti haioneki zvakanaka ndase yakadzimika saka maybe ndosaka achiti vakadisa foni kudayoka unotodai musoro saka iyo ndo yangu achitanzi ndo iri kushanda kurihekta but dzinomubatsira kuti aone tsinga idzidzo dzakaafektiwa dzakatokuvara zvisingatomboiti kusvika kuzasi kwacho ndofungako kunekuti anzi amunhu wakuona saka hapana chimuko ndo matauriro avaita ndikati nyangwe girazi resvikani nyangwe ndikati girazi kauti chika twashuwa ndiri kurera nhema handikwanisi kurekomenda girazi because akakuvara ndikati alright komapiritsiwo zvavo ekutiwo kana mushonga kungoisa muziso zvikanzi handina chandorekomenda nekuti kesi yemwana yoka inoudza kuti yakaitika kare zvikapora zvakadero ndokunga sure kwacho ikoko ndomatsanangurira aita kati kana mozongotodawo zvenyu kutozongoramba muchingoindainda kuti wonzwawo asi ndo maonero anga aita iye ndikatotikozve uyu akati uyu handifungi kuti nesituation yake according to this situation even mukaenda mberi according to the situation yataona iyi kuti aite sign language hazvinyatsokubuda hazvitobudi saka chingatongozorekomendwa even nyangwe tikaenda mberi anenge achifanira kuverenga neiya dziya dzinobatswa zvokubata vanoti breu iye saka ndo patiri pari zvino kozvaita sei ndo zviripo izvozvo saka mai muchairi moda kuti kudii mashoko ndo zviripo mazvitambira here kana kuti kudii ini handina zvimwe zvimuchataura zvakawanda zvitori peizvozvo ndizvozvo nokuti vanga vachitibatsira vachona vazama zvikaonekwa kunzi hazvichatoiti zvinhu zvakatoresveka kare saka hapana maimwe maitiro etichaita asi kuti ndinongotenda nokuzivawo kwataita kuti ndo zviri pamwana nokuti onesiwo taitonetseka kuti tinomutadzisawo kuti angoonawo munhu unongosunura zvakanaka chii dei taimbowanawo vanotibetsera kuti tionewo kuti chii asi tazovaona tikagutsikana nazvo saka izvozvo ndinotozvitenda zvisingambobviri nekuti kana neniwo ndakagara naye ndotinatsozive kuti ndo zvatoona kungovhura maziso akakuvara saka ndongozvitambira zvakadaro ndakakwara zvakawandisa zvangataura zvakakumameno nevhofwati masikazi oga then kunotori nerimwe ravatotaura kuti paangachiona irororoka zvinoratidza kuti rakanyatsokura zingaiti ende rinogona kuramba ichinda sasu
because akatoti ndokana makutozvoda maybe zvesikaniwa mheno but irorero rinenge rakati kuri sika racho iroro. Saka I think ndo patiri. Ndipo patiri pa. Tambozama mashemari tendai murabe makadero. Taona tikagutsikana. Handichina kana chimwe chokuti ndinganyanya kunyunyuta nokuti zvokwadi tainda pana dhokota vakatarisa mwana tikaona kuti zviro kwazvo mwana wakanonoka kuonekwa. Ndachitoti tiri ipapo kana zviri zvikoro zvikazongovhurwa mombonocheka pakapota because kwese kwatafamba kuri kunzi Kapota is the best school for Kenias. Kwese vachoti maybe kutozoti because anga kurekomenda kuti maybe kutozongoti kwasezoti then maybe nekungoti aziva kuti mamasozi akanofana kuita sei but Kapota ndo the best school iri kurekomendwa nemunhu wese kwese zvako especially vanotaona nezveutano vari kurekomenda Kapota. Izvi zvakanaka takataura nalecturer wainodzisa vana vakaita sei wakarekomenda futi Kapota. Wakarekomenda futi Kapota. Even pachikoro tapainda nhasi ndakanga tapainda nhasi vakatombomuta testa achitaura kwacho kuti uchachakati vakati situation yauyu nyangu zviri mukazoona mai zvarewa